Nyaya ya 2030 haisi nyaya yakagadzirirwa mahedheni chete. Nyaya ya 2030 inyaya yakagadzirirwa mahedheni nemakristu vagone kuzonotambura, vagone kuzonovhiringika, vana vavo vatadze kudzidza, vana vavo vatadze kudhivheropa, vana vavo vashayiwe chavanobata. 2030 haina chainombobetsera kumahedheni. 2030 haina chainombobetsera kumakristu kana kumajewish kana mamuslim chaiko. 2030 haina chainombobetsera even kuma-traditional leaders or traditional members kana kuma-rural area kana kuma-towns, kuma-farms, kuma-mines. Haina chainombobetsera kana kutourism chaiko. 2030 inotouraya zvinhu zvese. Saka ini ndiri kutaura ndichiti chi vemakereke, nyaya ipo ndeyekuti muri kusabata national. Chinoshamisa ndechekuti mupoma vamwe vanhu uroi kuti vanhu vari kuita zvematongerwo enyika, vanhu vari kuita asi imi vamwe vacho ndimi muri kupuhwa mari naana Tagwirei nePF, ndimi muri kupuhwa mari naana Sakupwanya, ndimi muri kupuhwa motikari naana Saruwaka Sakupwanya naana Nhingirikini naana Tagwirei, ndimi muri kupuhwa mota naana Mnangagwa, ndimi muri kupuhwa mafertilizer ari pasi peZanu-PF. Ndiani mupostori kana mukristu ari kumaruzevha akamboramba fertilizer yainzi inobva ichinzi ndeyezanu kuti aiwa hatidi chinhu chepolitics isusu? Ndava machitaura ari nani anobva angoramba hawo kuti hatidi kuvhota? Ndiani munhu ari mutaundi akamboramba chinhu chinopuhwa chichinzi mbeu inde fertilizer ndeyezanu kana kuti mbeu inde fertilizer ndeyezanu? Chibaga muri kupiwa chiri kuya chichidze chezanu asi chinenge chiri chegovernment, hachisi chezanu. Chiri mataxpayers amuri kubisa imi vapostori nevakristu, asi chibaga chacho muri kuchipiwa imimi chinouya kwamuri chichinzi ndechezanu-PF. Fertilizer yacho ndeyezanu-PF iri kubva kuna Mnangagwa. Makambozviramba here kuti chinhu chiri kuya chine zita rebato ichi kana zita reNhingirikini ichi isusu hatisi kuchida, ngachitorwe nemahedheni chete? Zvani zvamakadya mapostori, zvinhu zvamakadya imimi zviri pasi pebato? Tishetsi mangana makapfeka ari pasi pebato. Munguva yemaelection muri kutumwa muchita vamwe muri munhengo dzebato reZanu-PF, vamwe muri nhengo dzeopposition, vamwe muri nhengo dzeNhingirikini dzezvematongerwo enyika, vamwe mune zvigaro ZANU-PF, vamwe mune zvigaro asi munonamata muri mafundisi, vamwe muri bishop, vamwe muri mapasta, vamwe muri maprofita. So chii chine musiyano kana kuti chachinja pakati pezvinhu izvozvo kana chamunenge muchiti imimi chachinja pazvinhu izvozvo? Chamunenge muchiti imimi muri vatsvene kuti madarika vari zvematongerwo enyika vana baba Chinogurei, imimi akupinda denga, vana baba Gurei havachapindi denga. Imbonitaura kuti pane denga revakristu chete here pasina denga revahedheni? Bhaibheri rinotaura kuti vahedheni vakadana kuzodya nhaka pamwe chete navatsvene. Imimi muri vanani vanotaurira vanhu, vanomisa vanhu kuteedzera kudhimanda demokrasi yavo? Machechi mamuri, muri makristu, muri mapasta, muri mafundisi, muri maprofesa, muri mapastors, muri vanani, muri mabishopu, muri maprofita, munorambidzira vanhu kuti vadhimande demokrasi yavo, varwire demokrasi yavo, varwire nyika yavo, vanhu vabatane. Munoparadzanisa vanhu. Why muchiparadzanisa vahedheni nemakristu wacho? Ivhangeri ndo zvainotaura here kuti vahedheni havasi vanhu vokuchidzana navo kana vokutamba navo? Ko sei muchigamuchira vahedheni kuti vazotendeka kuchechi kwenyu, imi chechi dzenyu dzichiinda vanhu vatsvene bedzi? Ndinoda kutaura mangwanani ano, ndini baba Chinogurei. Chechi idzi tinodziziva, chinamato tinochiziva chaizvo, takakuriramo uye tinazvo zvemweya tinozviziva, zvekaucha tinozviziva, zvemadzidza tozviziva. Handiti? Saka kune vanhu vanonamata Mwari avasingazivi, kunonamata Mwari asingazikanwi. Unoona vaya vana vaIsraeri pane pakazonyorwa pamagoni so kuti kuna Mwari vasingazikanwi. Handi muri kupaona? Tine dambudziko guru ratinaro rokuti dai vanhu vachinamata vachiziva kuti Bhaibheri iroriri ndo rakaunza politics. Dai maizviziva izvozvo kuti pamunotendeutsa vanhu muchikristu paya paya muri kusvinudza pfungwa dzevanhu. Hakuna munhu akasvinudwa semukristu kana kuti semupostori. Kureva kuti the moment yamunosvinudza vanhu kuti vazive chakanaka nechakaipa, kureva kuti mapinza vanhu mupolitics. Jesu akaurayiwa through politics. Kunze anozviti mambo waJudha, unozviti wakapusa temberi, uno wakatemberi nemazuva matatu yataka waka 40 years. Iyeyo mwana waNhingirikini uyu waJosefa muwezi uyu vakamuuraya nenhau yekuti vakanga vasikade kuva vadiki paari.
vakanga vachida kuva vakuru kwaari, kuti uda kuzviti mambo iyeyu, mambo wavaJudha iyeyu, mambo wavaroma iyeyu, mambo wavaGiriki iyeyu. Jesu akasvika pakuurayiwa nekuda kwepolitics. 12 disciples dzakasiya dzagadzwa naJesu Kristu dzakasvika pakupara dzese kufa kuti nekuda kwepolitics. David akatora umambo nekuda kwepolitics, atorowa David nerwodzi nechikokwedo nechikopokoko chinenge chinogadzirwa nekuti chikopoko chendege ka chinoiswa dombo socha chovhiridzwa chokandwa. Goliath akanga ane mauto ake, David akanga ane mauto ake, angel dzaMwari. It's a politics. Vana Nebukadnezar, it's a politics dzavaita. Vana veIsraeri kuti vabve munyika yeIjipita kuti vadzokere kunyika yeKenani vakatoshanda through politics. Kutori nehondo dzakasimba dzakaitwa. Ana Mozisi vakatopuwa simba guru chaizvo rokuti varwise. Dai pasina umhare wekuti Mozisi ainzi anokunda hondo nokufongora chete. Ukatongokunda nokufongora chete vana veIsraeri vanongowana nyika yavo nyore nyore so. Vana David vainzi vanowana nyika yavo nyore nyore so, kana kuti vana ningirikini. Vana uyu vanonzani? Vana uyu anonzaniko? Anonzaniko? Vana Solomon. Havana kumbowana nyika nyore. Even tikatotarisa mai manji totonyatsoona kuti Solomon wacho mukurumbira wake chaiwo wakanga wakakura through mhare went politics wekutonga, kaachiti politics umhare wekutonga. Mwari vaimushandisa asi Mwari vaishandisa munhu ka. Mabishop mazhinji now it's under politics now. Ungagone kusava kujoina ZANU kana kuti opposition, but church dzese dziri kutongwa nepolitics now, because church dzese dza under government, dza under family government. Ukangoona church ine ma strategically ekuti bishop baba wakafa kunofana kupuwa mwana wake, kana mwana wacho afa kunofana kuuya mwana wake kana munin'ina wake. Ko nhengo dzechechi dzese dziri muchechi umidzi, ko vakanga vachishanda na bishop wacho na founder wacho, ko vakavamba chechi na founder, which means my boy is a slave. Vanhu vari mudzichechi zhinjidzi, unogona kuva uri mufundisi, unogona kuva uri muprista, unogona kuva uri muongamiri, unogona kuva uri elder, uri mudikoni, unogona kuva uri overseer, but still we are under puppet. Uri under business, uri business remunhu, uri personal church or personal business. Uri mbuwa yemunhu, kureva kuti muchechi imomo unofana kuziva kuti umwe neumwe paari makazara muchechi mamuri imomo, umwe iparafini, umwe masamba, umwe mushuga, umwe mukaka, umwe isipo, umwe mapamba, umwe imari yetransport, umwe imari yedoro, umwe imari yeshuga, umwe imari yematishu. Ukaendesa kutoilet afaunda akavhura chechi muridzi. Ndo zvinonzwisika izvo izvo. Regai nditi muridzi wekereke. Kereke dzine varidzidzi. Munotoseka vana Roma, vana Anglikani, vanani vaya, otherwise it's better than chechi dzedu dzechiboys. Ndedzechiboy, chechi dzechipostori. Mwari haarambe kudaidzwa pese pese, but chiboy chazara muchechi dzechipostori. Hakuna chechi dzenhaka wakomana dzinonzi chechi ndeyekwaMarange. Inongogarwa nhaka chete nevanhu vekwaMarange chete. Vanhu vakunamata Mwari here? Vakunamata Marange here kana kuti vanonamata Mwari? Marange une denga here? Unomirira vanhu kuna Mwari here? Unosvitsa vanhu kudenga here Marange? Naiyewo futi une mhosva dzake nezvivi zvake. Chatinoziva utungamiriri hunoisa murayiro kuvanhu kuti varurame vagova vatsvene. Kana varurama vaziva denga, vanhu voziva ukama naMwari kana varurama. But hakuna mufundisi ungatora munhu kamutambidza Mwari. Unomutambidza Mwari wacho chimuona ari kupi? Mozisi akataita Mwari akawira pasi chiso chake nokupunyaira nokutya. What about munhu anotaura through ma messengers, through ma angels, ma mediators pakati pomunhu naMwari? Munhu akagara akaberekwa nembereko yezviwi nembereko yeupombwe. Zvakanga zvaifanira kunge zvaizova zvirizvo zviripo nhasi uno kuti iwewe wakaita kuberekwa namai here nababa wakatanga wafongora kuti uberekwe iwewe mai vazoonekwa vane mimba. Kana kuti iwewe mwana waunaye vakaita kutanga makanamata mumba here, usiku hwese muchinamata mai mukadzi ofuma ane mimba mangwana. Mune zvamakanga muchiita mumba imomo usiku hwese kuti mukadzi azobata mimba kana masikati iwayo. Kana iwewe pache zvako wakatoberekwa namai vako nababa vako vane zvavakarara vachiita usiku hwese mumba kana masikati iwayo kuti mimba yako iwepo iwewe. Izvozvo zvacho ndo zvakakonzeresa kutukwa kwedu, ndo zvakakonzeresa kushorwa kwedu, kumurwa kwedu. Inyasha dzaKristu Jesu
inyasha dzaMwari kunzwa tsitsi. Inyasha dzaMwari. Kana vana Paulo vopupura vanoti zviri nani hazvo kuti munhu achitongoita mukadzi umwe chete dhani kuti apedze kuponda nekupomba nekusvibisa nyika yese achingoti apa mukadzi apa murume munhu ngaachita mukadzi wake mumwe chete. Imi mapostori munoita vakadzi 4 5 6 7 8 10 ndava munoteera murayiro wokare, munobhabhatidzwa muna Jesu Kristu but munoshandisa murayiro wokare. Ndo panonetsa kuti makabhabhatidzwa nemurayiro waani? Makabhabhatidzwa nemurayiro waKristu here kana kuti nemurayiro wekare? Nekuti Jesu achiuya unoti zvakare zvapfuura. Hakuna munhu atapera sungano yaKristu nhasi uno. Saka nhasi tiri kutaura nhau yekuti vana Geza, sinzi vakauya vana Geza, vakauya nekuda kwenyasha dzaMwari. Vana Pauro vanga vari mhondi dzaitotumwa kuenda kunoponda vanhu vari vana Sauro. 1. Imomo mune zvematongerwo enyika mukatarisa vanhu vari mune zvematongerwo enyika vane zvimiro zvimwe zvakasviba, vane zvimiro zvimwe zvakanaka. Asi mukatarisa vana Sauro vatumwa kunoponda vanhu. Pati kokupedzisira kwacho Mwari unotendesa Sauro panzira. Watendesa Sauro panzira unomutuma kuenda kunotendeutsa vanhu kunoparidza shoko raMwari rakanaka. But vanhu vanotanga vachitomushka. Mukatarisa pane imwe nguva yekuti unomutsa bope pena vaGaratia. VaGaratia vafarisa chaizvo vakanga vasingazivi kuti ndiye Sauro. But panguva yakavaudza kuti musakanwa kuti ndini Sauro ka. VaGaratia vanofriza. Vanofriza vaGaratia. Kugara pasi chaiko chaiko kuita iziti chaiko chaiko kuita kunyatsodzikama chaiko chaiko. Ukatarisa vaKorinde vakada kuita futi minana iyoyo futi paKorinde paya. Mazviona? Pauro unotoudza vaGaratia kuti musakanwa kuti ndini uya ainzi Sauro. Vada kumudherera, vada kuita sei, vada kuita nyonga kuti musanoizita sei. Pavakaziva kuti ndiye Sauro vakabva vadzikama. But tikatarisa nhasi uno ndiani munhu akaparidza New Testament kudarika vamwe vese? Even 12 disciples dziya hadzina kuparidza New Testament kufanana naPauro. Saka musafananidza munhu nezvinhu zvakare. Musafananidza munhu. VaGeza zvavari kutaura nhasi uno vari kutaura shoko raMwari rakanaka chaizvo kuti tinozviziva kuti tanga tiri vatadzi, tinozviziva kuti takaita zvinhu zvakashata, tinozviziva zvese even maelection kuponda kwavanhu kudini. Nyaya iripo ndeyekuti asi havasirivo vakaita but vanga vari mukati mebato racho. Chinoshatisa vanhu ava vana Geza hakuna akavaona vachizviita kana kuponda munhu kana kuuraya munhu, but inyaya yekuti vanga vari mubato rine mhondi vachitungamirirwa nemhondi. Saka nhasi uno vanhu vanongoti imhondi. Kana baba wako ari mbavha kamunongoziva vanhu vanongoti mwana wembavha iyeka. Unongonzwa kuti ambavha dzepapa. But still hapana akaona vachivenga vacho vachiuraya munhu. Inyaya yekuti chete vakanga vachifamba. Ani muri kubaona vachijohwina dare rine makurukota embavha, dare rine makurukota emasatanist. But iwo hakuna akavaona vachiroya munhu kana kuti vachidya munhu kana kuti vachiponda munhu nemaoko avo fair direct. Ani muri kubaona? Saka nhasi kana mukaenda kune opposition munoona vanhu vaitaura zvakawanda pamusoro pavaChamisa. Chamisa akatiregerera. Chamisa akasiya maelection. Chamisa hapana apa. Chamisa akarega maelection achiparara. Chamisa imbwende. Chamisa inyope. Chamisa akapuwa mari uyu akatobhadharwa mari. Chamisa akazodai. Politics ndio zvadzinoita. But mukazoenda paground chaipo munonyatsoona kuti hapana kana munhu akaona Chamisa achipuwa mari. Kana ane video yacho akamuona akagara achipuwa mari, kana ane audio yacho, kana ane message yacho kuti akamutambidza mari ndiani, hapana. Makuhwa anongofamba mahunga. Vamwe vakaona manje Chamisa akanyarara unza mamuona kutonyarara iko winyaya yemari ari kudya mari uya. Politics ndo zvadzinoita kusvibisa munhu, kuda kunyadzisa munhu kuti adzikire masimba, kuti Chamisa adone power, aluze power, masupporters vamutize. Ndo zvinoita politics idzodzo. Vanhu vanotaura zvinhu zvinoita kuti musuduruke pamunhu. Vanhu vanotaura zvinhu zvinoita kunonzi kurwisa kana kuti kurwisa munhu hakusi kurwisa nepfuti chete ka. Mazuva ano munhu akurwisa nemessage nemashoko neaudio, munhu akurwisa neWhatsApp neTikTok neYouTube, munhu akurwiswa nemanzwi zvipomerwa. Vangani vakapinda majeri vachipomerwa kuti vakapara mhosva. Vangani vari kusungwa manje vachinzi vakaba zvakati, but vakaba vachitadza kusungwa vachimirirwa vachibuda mumajeri. Hanzva dzana Temba Muriswa dzadzina kuba here. Vakaba mari yeNASA, mari yeCovid vari mujeri here. But vanana baba Timba, vanana baba Ningiri Chibaya Amos, vanana Tete Fadzai Mahere, vanana Ningirikini, vanana wese vanana advocate nevamwe vakasiyana siyana vari politics, vanana Job Oscar havana kusungwa here vakaita nguva chaizvo vari mujeri. But munhu akauraya Mo Blessing arika akakasika kutobuda than Job Oscar. But Job Oscar aimirira Mo Blessing ali. Vanana baba Timba vakasungwa but vakanga vachiita zvinhu zvavaita kumba kwavo. Ani muri kuona kadai vaita zvebato ravo zvinei nematare. Zvinei nematare.
Saka ndoda kuedza kutsanangura shona yekuti tine mazvinhu zvakawanda zvinopomerwa. Iye Chamisa wacho naye ukabvunza kuti naiwe Chamisa wacho ndiye aifanira kurwira mavhotsi enyika yese. Ko ivo vanhu vanga vasikafaniri kurwira Chamisa here kuti arege kurwisa zvaari kuitwa neZANU? Ko ivo vanhu vanga vasikafaniri kumirira Chamisa here kana kuti kuramba? Vanhu vanga vasikafaniri kuzviita here? Kana imi vanhu muchikundikana kurwira Chamisa, iye ari one ndiye anozokwanisa kuti akurwire imi mese makadaro. Muri kuma more than kuma 18 million, 17 million, 18, 19 million, 20 million. Chakakutadzisai kuti mutore matano imimi. Vana Gwasera vachienda kuhondo, vana Dabengwa, vana Ningirikini, vana Ngomo vamanikidzwa, varepwa vamanikidzwa nana Mugabe kuti uyatibatane, vavhurikidzwa vadini, vakuda kutiza ino Zambia. Vamanikidzwa vakauya vakanzi yatite unit government. Vana Gwasera zinga vakarambira musango wani. Vakapuwa zita kuti ma distance. Inga muno South Africa chamu. ANC yakati uyatibatane mapato mamwe tumbe unit government. Inga vana Ningirikini vakaramba wani. Vana Malema. Vana Jacob Zuma vakaramba wani. Vana Mkondo Wesizwe, vana EFF. Imimi wacho maona kuti leader zvaakanga anyarara kana kuti leader zvaakanhingirina makadii kuramba muri musango imimi vana veZimbabwe. Makadii kuramba muchita noise muchidemonstrate kuratidza kuti muri kurwira munhu wenyu wekuti leader haana power kudarika pofuka. Makadii kurwira kodzero dzenyu nokuti ndimi makaenda kunovhota mumataundi maruzevha mapurazi ndimi makavhota. Chamisa ane one hand haangavhotera vanhu vese zvo. Imimi makaona unhapwa wakanga uchitwa Chamisa, ushungurudzo wakanga uchitwa Chamisa nokuti Chamisa dai akada kumutsa noise yokuti mai manje hande imuroti tiite demonstration kwakafa vanhu kana 100 kana 200 kana 3000 zvainzi Chamisa auraisa vanhu, Chamisa wapinzwa mujeri. Imimi wacho hamugoni kunona Chamisa but munogona kuita pamuromo apa kufurirwa nevanhu veZANU nevarakashi kunzi Chamisa imbwende. Imimi ndimi maitozopanukira Chamisa muchitaura nezita rokuti Chamisa mamona akauraisa vanhu. Hamuna kwenyuka vanhu imimi. Nhasi uno mapedza izvozvo Chamisa dai akati mai manje anoenda akuronga hondo izvozvo Chamisa kutara kunoku aitongwa nemutimotrism waibva Sadhaki yese katsvaga Chamisa ngatimubatei. Munozviziva kuti Sadhaki inofurirana nzira dzacho dzese dzaigona kushandisa dzacho dzaigona kuti vamwe vazhinji vaigona kuhemwa kana iye kuhemwa. Saka mastrategy anotanga kukonzereswa hondo payairwe vamwe vari kuMozambique vana veZimbabwe vanga vari kunana America, UK, kunana Canada, kunana Australia ndo vaironga zvezvombo, ndo vaironga zvembatya, ndo vaironga zvemadonations ezvimari kubatsira macomrade musango kuMozambique. Vana tokogara vanga vasikabve kumabarracks vachienda kuUK, kuAmerica, kuCanada. Kune vanhu vaiita basa rokufamba vachita izvozvo. Saka Chamisa mukamuona akanyarara, kune vanhu vari kuita basa paground, vana Stalo Siziva, vana Amos Chibaya, vana Mo Blessing Ari, ndauti Mo Blessing Ari, vana Tetefadzai Mahere, sorry, rest in peace Mo Blessing Ari. Vana Tetefadzai Mahere, vana Maitome, vakawanda, vana Baba Timba nevamwe, vakawandisa vanhu vari mumusangano. Vakawandisa zvokuti vana Mkomatakudzwa angadzora nevamwe vakasiyana siyana. Vakawandisa even nyaya 2030 yoyi. Tarisai mumamedia, machannel akasiyana siyana eopposition. Tarisai kunana YouTube, TikTok. Muone kuti vana Maitome havasi kuita basa here. Vana Baba Timba havasi kuita basa here. Vana Fadzai Mahere havasi kuita basa here. Vana Baba Ningirikini Chibaya havasi kuita basa here. Nevamwe vakasiyana siyana. Endai munoona kuti maopposition haasi kufamba maruzevha here. Maopposition members. Endai munoona kuti maopposition members haasi kufamba mataundi here. Saka muda kutoona Chamisa wacho achifamba netsoka dzake. Ndio zvamunoda kuona. Imi muri kufunza kuti vanhu ivava vese vari kutumwa nani? Muri kufunza kuti vanhu ivava vese vari kutungamirwa nani? Vari kuzvironga nani? Zvimwe zvacho svindirai macomrade. Nyaya ya 2030 iri kutorambwa kana kuopposition. Nyaya ya 2030 kana mukaenda kuZANU PF kwacho havasisiri vese vari kusapotana Mnangagwa. Havasisiri vese vari kutsigira Mnangagwa. Havasisiri vese vari kutsigira izvozvo. Saka vanhu ngavarege kudaira zvinhu zvisina nebasa rese. Havasi vese vari kutsigira idi. Vanhu ngavarege kutsigira zvinhu zvisina nebasa rese, zvinhu zvemanga-manga. Varege kusapota zvinhu zvemanga-manga vanhu. Watu vachiwenga vazoti imi hamusi kuona here kuti unhu hwavo hwatoshanduka vachiwenga vacho havasisiri pamwe chete nana ID wacho. Imi hamusi kuzviona here kuti vana Baba Ningirikini Geza vacho havasisiri pamwe chete nana ID wacho. Imi hamusi kuzviona kuti njuga dzachinja, njuga dzashanduka. Munongoramba muchitaura zvinhu zvakapera kudhara, zvinhu zvekare kare, munongoramba muchingoramba muchifungisa vanhu zvisina nebasa rese mumagrupu maWhatsApp, zvinokanganisa kubatana kwevanhu. Zvinokanganisa vapostori, tendeukai kana muchinamata Mwari muzvokwadi. Ndoda kutaura chokwadi. Mwari haambofa kuregererai, ndoda kutaura chokwadi. maKristu mweya wamunoitawo kuti munokanganisa zvinhu munhau dzenyu zvematongerwo enyika nokuda kuti munopretenda sekunge vana men of God. Munotora vanhu vese sokunge vanhu vasinganamati, sokunge vanhu vasingazivi.
munotuka vana Methodist, munotuka vana Anglican, munotuka vana Roma, munotuka vana mozviti imi muri vanhu vomweya mutsvene, mozviti imi ndimi munotaura naMwari, ndimi munobvunza denga. Asi moreover kumapostori kwacho ndokwazara mhandu, ndokwazara vapanduki. Chechi dzemapostori ndo dzatova mabusiness churches, dzapasi pemadzinza. Hakuna chechi inonzi iyi ndeye kwaMarange, iyi ndeye kwaMutendi, iyi ndeye kwaMwazha, iyi ndeye kwaNhingirikini. Mwazha une denga here? Mwazha une Nhingirikini here? Mwari waMwazha, Mwari waMwazha. Kana nyoka ina Mwari zve, kana shumba ina Mwari, asi nyoka inoruma munhu. Kana hwaya ina Mwari, kana shiri ina Mwari, kana njiva ina Mwari. Hakuna munhu asiri waMwari, kana imbwa chaende yaMwari. Kana kuri kutumwa kwaana Mwazha, pasi rino rine vanhu vakawanda vakatumwa. Inhange mutange number 1 chete nemakwikwi nokubhuraibha vanhu kumeso kuti Mwazha ndiye akatumwa muAfrica. Africa ine vanhu vakawanda, mukapedza nyika dzese kudziteera idzi munowana vanhu vakatumwa vakawanda sereki. Ine vanhu vakawandisa zvokuti du Africa. Saka imi munenge muchitaura kuti Mwari waMwazha, Mwari wachikati, Mwari waNhingirikini, munenge muchitaura zvinhu zvisiri izvo. Munenge muchitaura zvinhu zvisiri izvo. Mwari waMwazha, Mwari waNhingirikini, Mwari waMarange, Mwari wachakati, Mwari waNhingirikini, Mwari wa munotaura zvinhu zvisiri izvo kwamusina kuswera. Makamuona kupi Mwari wachona akamirira Mwazha chete? Makamuona kupi Mwari akamirira Marange chete? Makamuona kupi Mwari akamirira Mutendi chete? Makamuona kupi Mwari akamirira Nhingirikini? David chete? Makaona kupi chechi ine family? Makaona kupi munhu anomirira denga saJesu Kristu, munhu anonomirira vanhu, kana kuti munhu anonotendotsikira vanhu, kana kuti munhu anonofira vanhu? Mwazha haafiri munhu. Ende Mwazha wacho hatambidzi Mwari vanhu futi, because na Mwazha wacho wakamira kutongwawo futi. Munhu anogara nemukadzi mumba, munhu akatozvarawo wana naye achitozvarwawo futi nzira imwe chete iyoyo. Kana Marange wachona haatambidzi Mwari denga kuningira baba. But belief ya Africa, it's a cultural churches. Zvinokanganisa vanhu, zvakakanganisa kuti vanhu vaite vanhu veunhapwa pfungwa dzavo. Vanhu vese vari muunhapwa pfungwa dzavo vakakotwa, vakafurirwa the wrong Nhingirikini way yokunamata nayo. Bhaibheri rakashandiswa kukolonize pfungwa dzevanhu navarungu vachiuya, vapedza votanga kuti kukolonize futi maminerals neupfumi nenyika dzacho futi kudzipamba. Isusu tosara takabata bhuku Bhaibheri. Chinamato chatakuita muAfrica muno chakatosiyana nechinamato chikuita kwaIsrael. Chinamato chikuitwa nemaAmericans nemaBritish chakatosiyana. Kwa Africa ndo yakutonamata manje. Africa Mwari wakatoziva Africa kudarika zvimwe zvese. But Africa yacho ndiyo yakatosarira wesi manje. Ndo nyika ine madofo. Africa yacho ndo itone madofo wesi manje nemarombe. Nokuziva kwacho kunamata Mwari nokukomborerwa kwacho ikoko. Kana tada kuti tiuda ndege tinonotenga kumhiri kwemakungwa, tikada mabhazi masvinu tinototenga mhiri kwemakungwa, tikada mota svinu tinototenga mhiri kwemakungwa, mishini chaiyo tinototenga mhiri kwemakungwa, zvese tinoita kutogadzirirwa, toita kuitirwa. Asi mamineral ndoupfumi zvizere muno zvokugadzira zvacho. Ende Mwari wacho anobresa futi. Ezvo varungu kungopinda munyika yeZimbabwe muya mvura inotanga kunaya. But isusu tine midzimu yedu naMwari wedu, tapedza kuzviparadza, kuzviuraya, tapedza kuzvidzimaidza. Tainamatisa mvura isu. Munaisa mvura isu. Pasina kumboti kwa Kristu kana chii. Hakuna midzimu yaitendera kuuraya munhu, hakuna midzimu yaitendera kufa kwavanhu, hakuna midzimu yaitendera chitsuku, hakuna midzimu yaitendera upombwe, hakuna midzimu yaitendera kurwa kana kuengana. But iwo watinoti wacho vanhire, but Mwari wacho ndoshaudza kuti vanhu kungouya izvo kungozara munyika ngodzi varungu vadzoka muZimbabwe muya mvura inotanga kunaya zvokuti hazvitauri chinhu bayo. Pavakanga varimo, saka mvura yakateera varungu here, alright, tombodaro. Kuti mvura yainaya chaizvo munyika medu, tomboti yakateera varungu here. Inhau yokuti isusu vachona pache zvedu, leadership yedu inotsamwisa Mwari, zviito zvedu, zvinamato zvedu zvatakuita mazuva anaya. Mwari vanotsamwa nazvo. Unoti bofu chaiyo rinonzi ngaruye ribvise chegumi kuchechi. But mari yacho inodyiwa nomunhu musvinu akakwana ane mukadzi nevana kumba. Chirema chinobvisa mari kuchechi kwacho chegumi kwacho chichokomborerwa. Chinosvikodya sadza nderere kumba uko. Pamwe kurara nenzara mazuva 3. Mari chakaendesa kuchechi. Chirikadzi chaiyo yakafirwa chaiyo inonzi ngaruye ise zvegumi uko. Ende zvita kuchajwa futi zvegumi zvacho. Mitambo yacho inoitwa hobho hobho. Hainzwirisisi varombo.
ainzwi tsitsi shirikadzi renherera. Mabishop ndiwo anoitwa mitambo yakawanda yekupuwa kudya vachiguta nemafundisi nemapasta kudarika vanhu vari muchechi. Hapana mutambo unoitirwa vanhu vechechi kuti ngavapuwe mari kunoitwa mafashamu kunze uku. Aumbodzwa mapostori achinzi vane madonation avakaita. Mari dzinoenda kumabishop hadziende kumadonation kubatsira nyika. Kunonaya mvura imwe inoparadza, kunoita zuva rakanyanyisa nzara. Aumbodzwa mapostori achinzi even bishop kubatsira chechi yake chaiyo chaiyo kukundwa namambo anoita imba yazundira mambo. Saka ndoda kutaura mangwanani ano kune vanhu vechipostori kuti manamatira amuri kuita yaka ndimuri kukanganisa nyaya ya 2030 vazhinji wacho imimi. Muchipretenda sana men of God. Muri kupretenda sana men of God. Kuita vanhu vatsvene tsvene stereki. But mabishop enyu vazhinji vachona imbavha. Mukamutarisa mukamuongorora chaizvo itsotsi. Mukamutarisa mumwe wacho ari kushanda nezvikwambo zvaakatora kusimbisa ukuru. Umwe akatora chikwambo kudaidza vanhu. Mishonga yekukanganisa vanhu pfungwa kuti vabise mari. Mishonga yekudaidza vanhu mukoka. Mamwe mabishop atori varoi mudzinza mavo mukaenda. Imi muchiti bishop wenyu mutsvene chaizvo but mukaenda kudzinza kwake. Munonyatsoona zvichinzi munhu yapedza murwi, apedza hama. Mafundisi enyu, mapasta enyu chaiyo chaiyo. Maprofita enyu chaiyo hamuna kumakirava kumasowe kwamunenge muri kuna Zioni kwese una masowe kwese. Wana namugodi. Machechi akasiyana. Maprofita mazhinji ndo vanhu vatopedza hama. Maprofita mazhinji ndo vatori varoi wese. Ndava kutaura ichokwadi. Kana musingazvizivi izvozvo. Vanhu vanonzi maprofita ndo vatova varoi dangerous. Dangerous. Ndava masimba avo mazhinji evaprofita haabve kuna Mwari. Kwete. Masimba mazhinji evaprofita ari kubva kun'anga. Tora zvana zvenyoka, zvana zvekamba. Chekeresa vana vevanhu. Gara nenyoka mudzimba mashato, gara nechiko, nemipurwa. Mapakati atsvimbo dzekuprofitisa, dzokutora kun'anga uko, dzokugadzisa kun'anga uko. Vanhu voti tsvimbo iyo chiri chikwambo. Temererwa misoro yemagora chii zvakawanda wanda. Kutsvaga power. But unonzwa vanhu vachiti kwanzi vanhu vari kuzama ndikati surungure yenyika. Unonzwa vanhu vachironga muzvigurupu. Kuti iko kachechi keZioni kandakanza kachitaura nezvangu kuti kwai vachinogurira havachana mati. Kari muHarare mukana kanotungamirwa nana uyu Tembo anotuma sangano tuiri tweZioni muWaterfalls. Nana Maruwa vari muEpworth umu. Kukona soro. Kuma iuko. Anonzi kwai Bishop Maruwa ane sangano 1. Sangano 1 chaicho toda zvebranch 1. Kwete makereke ba. Nevanhu vari kuma 40 something. Ndi Bishop. Ndo vanotungamirira chiwafana vechidiki vese autaura zvisina nebasa rese. Vana chimuriwo varipo pachivha. Paya tiri Bishop weZioni. Tiri vatsvene stereki. But muri kuita mutambo 20. Gore rese rinopera munoita mutambo inodarika kana 40 chaiyo. Muchisecha vanhu mari muchitora vanhu dzimari dzevanhu chete. Muchitaurira vanhu kuti vatsvene. Denga riri kuuya, Mwari vari kudzoka. Jesu vari kuuya. Idyai muviri washe. Feri maningi. Ndava kutaurirai varume imi wana Maruwa. The ones muchiticha vanhu zvisiri izvo zvenyaya ya 2030 muchishora nyaya ya 2030 muchishora vana Geza zvavari kutaura. Muri kukonzera hondo muEpworth imomo. Zvichachi zvenyu zvichapinda Satani. Muri kusumudzira mhepo ana Tembo muWaterfalls imomo. Itai mabishop akatuma kuparidza shoko raMwari. Kana musiri vanhu vepolitics musikaita zvepolitics yana ine zvepolitics. Zvana baba chinogura zvokuti vari kuita zvepolitics munei nazvo. Muri kuzvibatira papi? Imi wana vaTembo muri kuzvibatira papi? Nemi wakomana wacho na imi. Chigrupu chenyu chichwanzwa chipai. Paichi sungano. Zioni sungano reZioni. Vanhu vechipostori vanamati vanoronga kufurirana kutaura kunyeya vanhu. Vanhu vatsvene chaivo chaivo. Vanoita makuhwa. Vanoreva vanhu kunyeya vanhu. Mafundisi, mabishopu, mapasta, maprisita, maprofita vakazara imomo. Vazivi tsitsi vemurayiro. Wanzwi wemurayiro, vaparidzi veshoko. Vanotitsitsa kunyeya munhu asiri mugrupu macho imomo. Kunyeya munhu asi. Ende vanhu vacho vese mabishopu, hapana bishopu wangu. Hapana mfundisi wangu. Hapana mvhangeri wangu. Hapana mdhikoni wangu. Hapana wandinobatana naye kereke baba. Kana anonitungamirira ipapo. Kufanana chete
kwekuti Zion rakakura ende Zion harina kuya nemunhu kai, rakaya nevarungu mamissionary from 1819. Vese varipo nasuno vese vanga vasati vazvarwa, kana kuziva kuti kuchazozvarwa vana ningi, kana vane ma90 years vacho vanga vasati vazvarwa, kana vane ma100 years vacho vanga vasati vazvarwa vari muZion nasuno. Harisi remunhu, mugodhi haisi yemunhu mumwe chete. Marange ndio ingateta yemunhu nokuti yakawambwa munhingirikini. Chechi dzakaya nemamissionary dzese hadzinzi ndeyangu ndeyako kwete. Kune chechi dzakatangwa naMwari, kozita chechi dzakatangwa nevanhu. Mukotarisa vana Roma, vana Peter ndiye munhu, the founder of the Roma. Peter anotaura muBhaibheri uyo, ndio vakavhura New Testament kusimbisa New Testament. Vana Peter vakuzadzisa New Testament yakauya naJesu Kristu, yakaparidzwa naJohani kumashure uko, kureva kuti kwaitonzi ushoko kudenga hwaswedera, vanhu vese vachinzi vatendeuke vabhabhatidzwe patsva. Asi hazviri kuti vanhu vanga vasikanamate panguva yacho iyoyo, kureva kuti New Testament ndio yakapeta Old Testament. Saka munofanira kuziva kuti kutumwa kwakaitwa vanhu vachitumwa iko zvinezvi. Chinoitika ndechekuti nyika yakanga ichitongwa nemasatanist. Handiti vanhu vakarwisa vakadini, vakati no, isusu ngatibvisei uyu Robert uyu tiise munhu musvinu. Vanhu vakarwisa, vakafungidzira kuti tadzikindura nyika iko zvino haatazogara zvakanaka manje, nyika tasunungura nyika manje. Vakadzosa vakaisa munangagwa. Havana kuziva kuti vatoisa the worst dangerous person. Vacho vakamuisa nevasina kumuisa, nevakamuisa vacho vari kutotaura kuti no, takarasika vakomana, tikada kuregererana manje tinouraya nyika, ngatichibatanai tigadzise macollection tiise munhu akanaka. Munozoona kuti vatsvangirai vakauya vachiparidza nyaya yeNew Testament, uyo upenyu hutsva kusunungura nyika. It's a New Testament. But vanhu panguva yacho vatsvangirai vamwe vanhu vakanga vachisapota Old Testament, mitemo yana Mugabe. Vanhu vaisapota Old Testament, zvimitemo zvana Mugabe. Vakati izvi zvinyowani hatinei nazvo izvi. Nhasi unotsvangirai hapasisina. Wasiya vazodza vamwe vazodziwa vana vakasiya, vana Chamisa nevamwe vese avo. Vana Peters, ndio vana Peter kava nhasi vari kuparidza. Vana Pauro vakasiya vazoteerawo mashure mana Peter, vasina but 12 disciples hadzapera. Chamisa vakataura kuti ngatizvimise izvi, ngatigadzise izvi neizvi, ngatigadzise izvi, ngatiitei izvi neizvi, ngatibatei so, ngatiitei izvi. Vanhu vakati Chamisa aiti, Chamisa vanopenga. Vakati hangatisapotei idhi. Kusanganisira nevamwe vari muzano macho vakanga vachitotsigira kuti aiwa tinokusapota, but nhasi uno vanhu ivavo ndo vaakutaura kuti no, tanga tiri wrong, ngatichibatsirana tigadzise nyika iyi. Tikaisiya yakadai so, kana tikafa isu kupera kufa hapana kwainoenda. Munosara vana venyu vachitambura kwemakore nemakore. Inosara yaanyika yebusiness, inosara yaanyika yebusiness yakepchwa, yakolonizwa, yabiwa nembavha. Saka vanagezi vari kutoda kuti tisiye tasvokotora nyika iyi, tibise munhapwa mairi, tibise muhuranda mairi. Ndozvitaura naComrade Geza Bombshell. Vanhu voti Geza zvito nani kana zvadaro, katako isusu ngavaite vega ivo vezano, ndo vakazviita izvi, ndezvemubato mavo, ngavaite vega. Imimi makataka kutendeuka mukajohina New Testament yokuona kuti masvinuraka munofanira kubhabhatidzwa patsva, mukataka kuteera bhabhatidzo rwaChamisa nerwabhabhatisvangira yanditi. Nhasi uno mapedza futi ava vatendeukawo vakuti taakujohina uri bhabhatidzo rutsva, shuwa itibatane, imi makuti takudzokera kuOld Testament. Zvine musoro here izvozvo? Instead yekuti tibatane, vachiwenga vari kuti no, ngatibatsiranei. Imi moti hanga aiteka chiwenga wacho. Handifoti kufunga ikokweni kuti vanhu unenge tine pfungwa dziri kushanda. Chamisa vacho futi akada kunikira moti Chamisa ngaarwire nyika, ngaadzingirire maelection, ngaamiremire. Inde vanhu politics dzinonetsa. Wai Chamisa ngaamiremire, ngaaite
Tamana haimbwende. Apa riri kutaura riri ku South Africa, riri ku Botswana, rakagara ikoko. Chamisa ari ku Zimbabwe. Namo yese Chamisa usanga naye. Apa riri kutaura riri kupi? Riri ku America uko. Kutotiza kutosvika muZimbabwe macho. Kusundidzira Chamisa kuno nyishi dzinoruma ikoko. Kwai Chamisa ngaite. Chamisa akama election. Chamisa saka alright. Atina pedu maZimbabwenzi. Tine dambudziko rekutya reumbwende 1, dambudziko remakuhwa 2, dambudziko rekutya, dambudziko rekufurirwa, tine dambudziko rekutengesa, dambudziko rekuda kudya maningi, kupuwa zvokuita kuposhiwa. Saka mapostori kana kuti maKristu ngavaparidze evhangeri yakanaka kana vari kumakereke. Ngavarege kuita sokuti politics idzi dzakauya nezuro. Politics kuti vanhu vasvinure dzakauya neBhaibheri. Old Testament yese yakatakura politics. New Testament yacho politics dzirimo. Because much now iko zvinezvi. Hakuna Bhaibheri rinokondorwa neAfrica. Hakuna Bhaibheri rinokondorwa nemunhu mutema. Bhaibheri rinokondorwa nevakarinyora. Bhaibheri rinokondorwa the Roman Empire. That's why muchifurirwa muchinyeberwa kuti unoona vana Constantine Agrippa. Ndio vakaisa mitemo mizhinji yese. Alphabetically days, monthly, weeks zvakagadzirwa zvida kugadzirwa nemaAfricans izvo. Katotasa vanokukudzana nemaJewish. Kune calendar yaishandiswa paJewish. PachiAramaic. Kune calendar iri kushandiswa muNew Testament muChristianity. Saka munoona kuti Tamuzi abereka mwana wake, mukadzi wake agara pazuva so. Fake dzatinotaura neZANU-PF dzokuti chichi. Tamuzi wakagara pazuva so, wagara pazuva so. Mukadzi wake achidziya zuva makusendi kwanza ndarohwa nezuva. Ndakagara pazuva apa ndaona mudumbu mangu maakutamba. Tamuzi it's the Roman people. I think handizoti muzukuru waAgrippa here kana kuti waConstantine Agrippa kana kuti mwana. Vanhu kwakutozvitenda. Kwakutotumidza mwana waTamuzi, mwana waNimrod waro. Kwakutomutumidza kuti Tamuzi. Tamuzi kwakutomuti the son of God. Uri mwari wezuva. Ndo pane madays kana Christmas naningirikina. Anonga achinzi mwari wezuva. The son of God. Mai vake vakabva vanzi the moon of God. Ndo Easter inonzi Easter. Inotonzi Easter. Isu tinoti Easter inonzi Easter. Kare vanotoitenda nemazai nechine zvimwe zvakasiyana siyana. Kupemberera kazhinji zvanga zvakanaka nekupemberera vanhukadzi. Yakanyanya kubhesa chaizvo kuvanhukadzi Easter. Ngoti mazuva ano yakazoneutralizwa kuti tisokuge inomecha kumunhu wese. Saka isusu manje chiKristu chedu manje tinoita zvokukopa zvinhu zvokuteedzera. Yobva yanzi hatikupemberera kuberekwa kwaJesu, kuzvarwa kwaJesu, tikupemberera zvakazodai kudidini. Mitemo mizhinji yakaiswa muchiKristu iri kutungamirwa iri under Roma. The Roman Empire ndo yakadominata chiChristianity the whole world. Saka muri kuona even wana United Nations hondo dziri kuuya dzana World War 2, World War 3. Munoona kuti iyoyi World War tiri World War 3 kaizvo zvizvo. Ikangochaya World War 3 iyoyi zvese kana neBhaibheri zviri kuchinjwa zvese zviri kushanduka zvese izvi. America ndiri kutodzivisa kuti Bhaibheri risashandurwa neRome, Italy inoremekedzwa chaizvo nenyika dzekuEurope panhau yechiKristu. Israel inongoremekedzwa panhau yegwa raJesu chete grave raJesu. Ndo zvainongoremekedzerwa chete Israel. But America neEurope yese vanodefenda Italy kwaPopu. Popu ndiye unotonzi nanhasi uno ndiye unotonzi mutungamiriri wemakereke pasi rese. Saka vachinetsana maMuslim neChristianity. Because the World War ikangoya chete, Muslim ikangodhingura chete nesimba reChristianity. Utongi hweRoma hwadini hwaparara. Saka Roma inotsigirwa nemaEuropean countries because chiKristu ndo chakakonzera kuti nyika dzemuEurope, America dzipfume, dzidevelope. Because chiKristu ndo chakashandiswa kuvhimira nyika dzekuEurope, ndo chakashandiswa kuvhimira ana America. Because mamissionary achifamba pasi rese akafamba achitungamidza Bible first chokutanga.
kusvika vakazotanga kupa vanhu hembe dzimachira, vakapa vanhu shuga nenyemba nezvimwe zvakadaro, kusvikira iwa dzikamidzi manje waumba ukama nevanhu vakatanga kutonga nyika idzodzo. Bhaibheri ndo rakadevelopesa nyika dzekumaeuropean countries ana America vese ava, ndo rakacolonizesa nyika zhinji. Bhaibheri ndo rakashandiswa sechombo light. Saka vanori protecta steregi Bible riya rine masecrets akakura akawandisa zvokuti tu. Saka vanochengetedza Rome, Italy. Saka zvinhu zvese zvatinoita pari zvinezvi tinokanganisika nokugadzira nokurwira nyika yedu, but maAmericans vanorwira nyika yavo. Ende maAmericans kupfuma kwavo kana kusimba kwedhora ravo rinosimba nehondo nekutengesa zvombo nokurwisa nokurwa nedzimwe nyika. Ndo pavanotengesa zvombo ipapo. Simba ravo rese, president apinda wese unofanira kutoita history yehondo. Ndo panopinda simba remari yavo ipapo. Ukaona vachikubatsira nezvombo kana kuti vachikupa zvombo kana kuti vachikubatsira nemauto kana kuti vachidini, imari yenyika iyoyo inozobiswa mabhillions nemabhillions okuti munoita makore nemakore muchiisa mari kuAmerica. Vachienda kune imwe nyika futi vachidaro vachienda, mari yeAmerica inoramba yakasimba ushe hweAmerica. Vana Israeli vari kurwira nyika yavo nhasi uno. Endai kuIsrael munoona hondo dzirikoko. Vari kutora izvo malende, vari kutora izvo zvizvo, vana Russia vari kutora malende muna Ukraine kwesoko. Hakuna nyika inouya isina ropa mukati, hakuna ushe hunouya kusina ropa, hakuna nyika land yamunohwina pasina ropa, hakuna ushe hunobva, hakuna ushe hunobva pasina kudeuka kweropa kana kurovana kana kurwisana. Vana Idi havabve kana pasina kurovana. Ndo zvamunofanira kuziva izvo maKristu. Ende nyika kuti igarike zvakanaka inogarika kana patorwiwa, patofiwa, patodeuka ropa, patoita hondo svinu. Even mimi kunamata chako munonamata zvakanaka, even zvegumi zvamunoda kuchechi kuya zvamutoreva Rombo zviya zvinouyawo zvakanaka nekuti vanhu vanenge vadevelopa vakupfuma vakudya vachiguta, vanhu vanenge upfumi hwakutambanuka. Tani kutorera munhu ari kutengesa madora mari yake parodha apo kuti ave nechegumi chokutengesa madora, chokutengesa matemba, chokutengesa madomasi. Iwe bishop uri manager kwa OK, uri manager kwa Pick n Pay, uri manager kuYusef Shoprite, uri manager kuSugar Wheel Tsuku ana maruwa. Mune zvidano ikoko. Wanatemba mune maningirira nembati varombo vamunotungamirira imimi varombo. Vari kutotswera vachitswanya matombo kutsvaka goridhe mumatombo, zvimatombo kuti vawane pamwe chouwiri. So maKristu ngaatendeuke first time, mapostori ngaashanduke first time, ngaarege kuteisa mitemo yavo isiri yaMwari kumachechi kuvanhu, ngaarege kudzivisa vanhu nokukanganisa vanhu. Maridzo iri kuitwa nana Baba Geza, maridzo iri kuitwa nana vakomana veRevolution, maridzo iri kuitwa nana Baba Chiwenga nana Baba Chamisa. Vana Chamisa tarisai zvavari kuita paground apo. Imi munofungidzwa kuti havasi pamwe chete. Pfungwa dzine vanhu vezano nepfungwa dzine vanhu veOPOSEN dziri pamwe chete, but vanhu mapato akasiyana. Saka chiripo isusu paground, ngatibatanei timire chechi chimwe chete, tozorwisana kana kurwisa kuti titsvage mutungamiriri tabvisa mbavha idzi first. Kwete kutanga kurwisana kana kurwira zvigaro tisati tatombobisa nembavha dzacho. Tinokunda here? Ndakutaura zvikuru kuno vakomana vemedia. Fambisai shoko iri, fambisai audio iyi, vano vakomana vemachannels. Edzai kuudza vatendi kuti vatendeuke patsva. Mwoyo yavainayo mwoyo yekusindimara, mwoyo yekudzosera nyika kumashure, mwoyo yekutsitsirira varombo. Mabhishop vanoramba vakabudirira, mafundisi vanoramba vakabudirira. Kana nyika ikashata zvakaita sei vanoramba vakabudirira, because kana government ikauya ikavapa mota vanotambira, haipe vari muchechi kwete. Kana ikavapa mari vanotambira, haipe vari muchechi chete. Kana ikavapa chilendi chiplazi vanotambira. Saka vazhinji vari muchechi kuperekedza vanhu vari kunopfuma kana kuti kuperekedza upfumi hwevanhu, kuperekedza umambo hwevanhu. Vanhu vari kugadzira chechi vachigadzira umambo hwemadzinza, umambo hwefamily, vachigadzira mbuwa yevanhu, mbuwa yefamily. Ngavazive chechi dzaMwari chaidzo idzo. VaKristu apostori mumadzinza munyika umu, zivai chechi dzaMwari chaidzo idzo. Zivai chinangwa chekunamata kana zvamunonamatira kana zvamuri kunamatira. Mumagurupu mamunoungana umu, paridzai mharidzo dzechokwadi dzinoendesa vanhu kudenga, kwete mharidzo dzaanatoropito, mharidzo dzokunyeba. Munotaura zveBhaibheri izvo kwamusina kuswera. Even ukaziva mavhesi acho nemachapta kuti Bhaibheri rakadai ukariziva zvese, ukaziva zvese kuti waziva, wabva wapinda denga nekuti unoziva mavhesi, unoziva machapta neBhaibheri chete. Ungoziva Bhaibheri chete watopinda denga, watova mutsvene. Don't man, taura zvina basa. Paridzai shoko rinoita kuti vanhu vatendeuke man. Paridzai shoko rinoita kuti vanhu vatendeuke. Hakuna kuparidza shoko rinodzivisa mhani, kuisa sauti, kutokonzeresa munyika mani. Pati motikari dziri kupuwa vaKristu apostori munyika umu. Hadzisi kumbonopuwa vanhu vekuRoma ba, kana vekuMethodist kana vekupi. Dziri kupuwa mapostori. Machechi ari kukepishwa mapostori, chechi zhinji dzechipostori ndo dziri kukepisha umambo kuita chechi dzefamily. Hakuna Roma yefamily kana kuti Methodist yefamily kana Anglican yefamily. Because mapostori vari kuteera cultural yavaIsraeri, cultural yamaJudha, cultural yamaroma, cultural yamaFarisi. Unonzwa vari chichiti vana vaIsraeri.
unozwa tiswa na Johani na Johani wacho na chayeka akomana ka. So chinamato chedu chimwe chacho it's a cultural system and aiko zvinezvi muone mashandukira ane chinamato chizhinji kudhara mweya mutsvene chaiwo wanga uri mweya waMwari chaiwo iko zvinezvi chechi zhinji dzechipostori mukaenda vaprofita vazhinji variko vamwe vane zvuma mabhidzi vamwe ing'anga vamwe vane mapakatwa vamwe vanenge vane matsvimbo dzine mabakatwa mukati vamwe vanenge vane makano chaiwo matemo aya anonzi makano aya vamwe vanenge vane mabakatwa chaiwo aya vamwe vanenge vane machira emidzimu pachechi ipapo azvichanzwisisika kuti chichiri chinamato here. Saka chinamato chechipostori mazuva anaya chakuda kuchitarisisa chaizvo izvo, hakuna kuda kutarisa zvepolitics. Uri bishop but une vakadzi vaviri, uri kuwagutsa here wese? Even bonde racho uri kuwagutsa here? Une vakadzi vatatu, une vakadzi 4, uri mufundisi, uri pastor, uri muvhangeri, utori nembiriso mumba mako imomo. Woda kuona munhu ari kutaura zvepolitics kuti uri kutaura zvokusunungura nyika woti ashata. Muri kutorera varombo shirikadzi nenherera mari dzavo nechii nechii. Mune mbiriso dzamuinadzo. Kumadzinza kwenyu mapedza hama muri vatungamiri vechipostori. Kumadzinza kwenyu mapedza hama ende nanhasi uno muri kutungamira chechi nemushonga nemakona nezvikwambo. Kunyanya mabhishopu acho arikuzviti mabhishopu apa. Unotongoona kuti vanhu vari kumhanyira bishop. Hazvigone kuti uri kutungamira vanhu 50 wotozviti wabishop. Chinonzi bishop chii? Unotungamirira misha miri munyika, mudunhu wototi wamambo. Musha mune misha miri chacho kuti apane dzimba dziri apa, wototi ndini mambo muno. Mumusha mune musha 1 mudunhu munzvimbo muvillage wototi ndini sabhuku wako inini. Zvimwe zvacho ngatitendeuke tinamate Mwari please. Musadzivisa vanhu chirongwa cha 2030 chinofanira kuparara. Musadzivisa vanhu vari kutaura zvechirongwa cha 2030 kana kuti vanhu vari kumisa chirongwa cha 2030. Musavadzivisa kuchimisa, musavadzivisa kuchibloka. Batsirai kutodzivisa 2030 yacho kuti isatokusvika, isatoita, isatokwana. Batsirai umondi uri kuitwa nanaMnangagwa huparare, hufe. Muite sekuti hamusi kuona kubiwa kuri kuitwa maminerals ego mapostori. Hamusi kuona kubiwa kuri kuita maminerals, kubiwa kuri kuitwa lendi, kuparara kuita makomo, kuparara kuita nzizi, hamusi kuzviona. Kufa kuri kuita vanhu, kuuraya kuri kuita vanhu munyika hamusi kuona. Kubiwa kuri kuita ufumi hwenyika hamusi kuona. Kutengeswa kwakaitwa nyika hamusi kuona. Wai muchioma mwe muchisinde mara moyo imimi. Izvo vazhinji vacho muri kunamatira musango, hamuna kana matoilet ekumamira kana ekuitira weti. Vanhu vanongochera gomba vakadzi vako uri kungochonjomara paseri pematombo, paseri pemutavo. Varume vako munomira nomuti. Mukore uno kuti muchiri kuita zvimatoilet zvemasaga, zvezvimakomba zvematanda, muchiri kuita zvimatoilet zvemiti, zvemashizha emiti, zvimatoilet zveuswa. Handiti kushayiwa urombo. Chechi isina mapoto, isina mafoshoro, isina mapiki. Chechi isina burial society. Chechi isina bank account. Inochengetera mari muchipepa cheshuga cha 1980 pasi pomuti, pasi pomubhedha. Chechi isina shedi, isina kana kereke yekunamatira. Pati munoramba muchitaura zvokuti kwanzi munotsigira zvinhu zvatonzi kuti kwai vana Mnangagwa vari right. Mototi kwai vana baba Chinogore havachanamata vapanduka. Bhaibheri rinotsigira kuti ndiri Mwari wehondo. Iye Mwari pachake unotonzi Mwari wehondo. Imimi muri Mwari watsvene manje. Nyika inosununguka nekungofongora nekunamata chete makafongora. Vahedhe ndivo vanofanira kusunungura nyika. Imimi munonamata munotadza kupinda denga mungatadzwa nekusunungura nyika. Svinurai mhani imi vanhu vechipostori mhani. Tasokuti hamusi kunzwa mhari idzo dziri kuitwa nevakomana verevolution. Wai muri kufunga kuti kupenga here kwavanhu? Kwakupenga. Vana Gesa hamusi kunzwa zvavari kutaura? Vana Chamisa, vana Chiwenga. Shame. Inokutendai mazvita.